Welcome to Sly Media TV. This delivery truck that you are seeing has been stuck for some hours, failing to deliver on time because of the manhole which was left open. Maningo yakadi muchiriona gombero. Sure. Saka zvingaitwe sei kuti zvakadai zvigadzirike? Handiti? Ndezvekanzuro. Aiwa tinotenda. Maita enyama. This manhole has been left without a manhole cover, maybe after some repairs some time ago, causing some delays when trucks fell into this ditch. As you can see, these guys have been delayed for some time. Right now. Jason Moyo na Semuyo mandina mukoma vari panapa ndimune truck here mukoma. Zvakamira sei chi chaitika? Truck yatsika ipa baba ine zvayakatakura here mukati mu yanga yakatotakura but tatofodha iri papa yatotadza zvimeba zvinenge yakadii zvaitika manyura ipapa zvinodelaya zvakati ibasa izvi kana muchisangana nemasituations akadai uye munotenderera muno muHarare imi handiti pane dzimwe nzvimbo futi here dzamunosangana nadzo dzamunonzvenga makomba kuti mupinde pane imwe yamunorangarira futi here yakafanana naiyo iri kuitika panapa pane panogocherwa tiri kuna mbuya nehanda kumusoro uko pafood road muna mbuya nehanda pane panogochereka pakangocherwa kuti ipapo yakatogotokwachurirwa kuti chimadhigadi yakatokwachuka yakapinda futi mugomba futi ikakwachura chimadhigadi ichocho iyoyo ne1 madhigadi nekuda kuti nwara chakakwachuka mapinda futi mugomba imo samune imunovuka kumashoko enyu kucity council ndeyekuti kuti zvinhu zvigadzirike wezvo aiona umbotenderera mudhorobha umboona zvokuitika makomba panga kunyanya matinopinda mumadhirivhari mipoto makanyanya aimbotenderera ichionawo makomba acho akanyanyisa zvinototi delay nguva yakareba sezvo dai tatoenda kune mamwe mashopu tatopedza madhirivhari asi zvinobuda kuti mugomba ratoti delay nguva ipapa pakuti ibude ipapa chichi chaitika munotohaya crane here munoita semaronga chiye zvinezvi aiwa tine urombo nezvaitika hope rinovira mabviswa ipapa aiwa tinotenda nokuti tendera tiite interview paSly Media TV ndiri kutaura mukomana aiwa maita basa mukoma Charles. Thank you so much. Rising from the ashes, our Zimbabwean celebrities have paved different paths to be the people that we look up to today. Role models, opinion shapers, and motivational figures. All of them have a story to tell. Sly Media TV presents On the Set, a show dedicated to showing you where celebrities came from and where they aspire to be. No matter where you are, local or international, we are willing to share your story on when you rose to fame. So contact us on 0772 863 484 or 0715 015 575 and make sure your story is well known worldwide. Sly Media TV, building bridges.